In this lesson, we are going to look at prime numbers. Prime numbers. Saka, a prime number is a number that has exactly two factors, 1 and itself. Continue this definition. A prime number is a number that has exactly two factors, 1 and itself. Kana tichiti factor tiri kureva a number that divides into another number without leaving a remainder. Saka kana tichiti a prime number inumber inopindwa nemanumber 2 chete, 1 nenumber yacho iyoyo. Saka factor inumber inopinda mnemwe number isingasiye remainder. Saka tikada kuita kunyora a list of prime numbers, list redu rinenge richitangira pana 2. Saka mufunga kuzviziva kuti 1 is not, ndotonyora nemacapital letter nekuti vanhu vazhinji vanokanganwa. 1 is not a prime number, nekuti 1 inongopindwa na1 chete. Saka 1 is not a prime number. Saka tina 2, tina 3, 4 haazi prime number nekuti 2 anopinda muna 4. Twataita 5, 6 haazi nekuti 3 anopinda, nekuti prime number sa2 unoyu manamba anokupinda muna 2 asingasiye remainder ndi 1 na 2. Manamba anopinda muna 3 ndi 3 na 1, muna 5 ndi 1 na 5. Saka 6 haite, 7 anoita, 8 haite nekuti 2 anopinda, 4 anopinda, 9 haite nekuti 3 anopinda, 10 haite nekuti 2 anopinda, 5 anopinda. Pakarepo 11 anoita, 12 haite nekuti 3 anopinda, 6 anopinda, 2 anopinda. Mapaona 13 anoita, 14 haite, 7 anopinda, 15 haite, 3 anopinda, 16 haite, 4 anopinda. Twatati 17, 18 haite nekuti 2 anopinda, 19 anoita, 20 haite nekuti 2 anopinda, 10 anopinda, 5 anopinda, zvichingodaro. Saka apa talista maprime number ekutanga anova iwo 1 2 3 4 5 6 7 8, the first 8 prime numbers. Section ino haina an example, saka tichaita tese this practice exercise. Iri kuti identify and list prime numbers on the grid below. Saka zvanchaita inini, I'm just going to circle the prime numbers, then mimi in your notes munova malista. Saka tati 1 is prime number, 2 is prime number, 3 prime number. Saka ekutanga 8 tatomanyora pasi, 4 haazi, 5 prime number, 7 prime number, 8 haizi, 9 haizi, 10 haizi, 11 prime number, 11 haizi, 13, 14 haizi, 15, 16 haizi, 17, 18 haizi, twatati 19, 20 haizi. Kwa 21, 7 anopinda muna 21, saka haizi prime number. 11 anopinda muna 22, haizi prime number. Satinova tati 23. 2 anopinda muna 24, 5 anopinda muna 25, 2 anopinda muna 26, 3 anopinda muna 27, 2 anopinda muna 28, twatati 29, 6 anopinda muna 30, twatati 31, 2 anopinda muna 32, 3 anopinda. Saka
mukaona 33 zvoreva kuti 11 anopinda uye 3 anopinda, saka it's not prime. Then pana 34 2 anopinda, pana 35 5 anopinda, pana 36 2 anopinda, kupana 37 this is prime, 38 2 anopinda, 39 also prime, then panapa anopinda. Saka kubva pana 10 kusvika pana 100 this panapa list rese iri hapana prime number nekuti 2 chaiye anopinda in all these numbers. Mapaona? Saka patakuda kungoshotena basa racho kuitira kuti risawanda tisacheka pese. Sataona kuti 10 20 30 zvichidaro hapana prime number. Tikauyawo panapa tinoona kuti patinenge 33 prime number, but 33 is prime number but 43 is prime. Mapaona? Then ko 53 is prime, 63 is 3 anopinda, 73 prime, 83 prime, 93 aite bosi 3 anopinda. Saka tatopedza futi panapa. Tikauya apa tinoona kuti pese pari kuperana 2 apa 2 anenge achipinda, saka apa tapedza. Tikauya panapa toona kuti 41 prime, 51 prime, 61 prime, 71 prime, asi 81 haisi nekuti 9 anopinda, 91 prime seizvi. Then tikauya pane ma 4 pese apa 2 anopinda, pese manamba ese anoperana 4 2 anopinda, saka tina futi prime number apo. Then tikatarisa panapa tinoona kuti 5 anopinda muna 15 25 35 45 55 65 75 85 95, saka esaya saraya hapana futi prime number. Tikatarisa panapa tinoona kuti muna 6 2 anopinda, muna 16 anopinda, 26 36 46 56 66 96 86 96, saka tinoona kuti pesa apa hapana prime number. Then tikauya pano tinoona kuti 47 haizi prime number, 47 prime number, 57 prime number, 67 prime number, asi 77 11 anopinda, 87 prime, 97 i prime. Then manamba ese anoperana 8 2 anopinda, saka hapana futi prime number apa. Then tikauya pano ko 49 7 anopinda, saka izi prime, asi 59 i prime, 69 3 anopinda izi prime, 79 i prime, 89 i prime, then muna 99 muno 11 anopinda, saka izi prime. Saka natadai tapedza. Saka tina uzotevera manamba ese panapa muri kuona kuti tazotanga kuona kuti ma multiples are 10 kubva pana 10 kusvika pana 100 hapana prime number. Pana 8 panapa futi hapana futi prime number. Tikaona kuti pamanamba anoperana 4 hapana prime number, 2 anopinda. Pamanamba anoperana 6 hapana prime, pamanamba anoperana 5 hapana prime. So that is it.